atibatike zvechopu chopu. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Paita nyaya imwe yapinda mudariro iko zvinezvi, nyaya yamunhu Mutapa. Zviri kufamba sei? Ko zvigananda zviri kuhijeka sei nyaya iyoyo? Regedzai timbozvinzwira panapa kuti zviri kumbonyatsoitika pane nyaya iyoyi, nekuti nhasi ndine mumwe munhu ataiwa Kuliend. Idzi nyaya idzi manje musaite dzekunyebero, regai tikudzei sezvazviri maitikira zvinenge zvingoita. Yes, my brother, how are you? Welcome to Kuliend TV. Yeah, ndinotenda zviri sei Mr. Kuliend? Ndiri bo zvangu. So apa takubata tiri ku Kuliend TV timbonzwawo nyaya dzamunhu Mutapa idzo because chandinoziva I understand kuti imimi mune ruzivo rwakawandisa kudarika tese isusu tisina edu chatinoziva panyaya iyoyi, asi zvakangokosha kungozvinzwawo nemunhu wekuti imimi makaona zvichiitika nyaya idzi iri kwa munonyatsoiziva yese ani mameno kana iro way yakanaka yandiri kuzvitaura nayo. So titsanangudzirei kubva pamakatangira kuziva nyaya iyi kusvika tisvike patiri baba tienda tichionesana tichifambirana tese nemhuri yeZimbabwe tichinzwa kuti zvinenge zvakamira sei. Ndinotenda Kuliend, asi ndichati tauri zveshuwa ndinoziva kudarika kana iwewe. Yes. Kana vazhinji ndinoziva kuva tipfuuri panyaya yamunhu Mutapa. Nyaya yamunhu Mutapa yakamira yakadai. Vanova mambo munhu Mutapa Timothy Chiminya. Wakaberekwa Bhoera kwa Murabinda gore ra 1980. Vakava mambo munhu Mutapa mushure mekunge baba vavo vainzi vaMujuru Mujuru Chiminya vakanga vakagadzwa 18 October 1956. Okay. Ndo vakagadzwa Mujuru Chiminya mwayo baba Timothy Chiminya. Okay. Vanga vakagadzwa nani? Sorry kuti tichingobvunzawo mbicha neshoma. Vanga vakagadzwa nani because zvimwe zvacho kasinzi ndi mana munhu Mutapa kandove nevenyika yecho yeZimbabwe kasekuziva kwandikise information shoma ndinayo. Okay. Ndinotenda nemubvunzo wavabvunza kuti vanga vakagadzwa nani 18 October 1956. Yes. Vakagadzwa 18 October 1956 ichiri hurumende yaIan Smith. Vakagadzwa nana Mavhudzi, I think Mavhudzi. Zviri munational archives. Yes. Vakagadzwa naMavhudzi 18 October 1956. All right. Smith ndiye akanga ari prime minister, anga siri president muno. Chaita kuti Smith anzi the prime minister sekuzwa kwako was bakwina Queen Elizabeth ndo vaitonga ichokwadi. Saka vakanonetsana, Smith akanetsana naMujuru naMujuru Chiminya. Smith achitaurira Mujuru kuti no, iwa amungaiti king nekuti kuna queen. Okay. Ndo zvakaitika pakugadzwa kwakagadzwa nana Mavhudzi. Ende iwo unozviziva kuti munhu Mutapa angogara iriko, saka mhuri yacho ndiyo hakuna dzinza rinopera, hakuna so pa 1956 apa ndo pavakatanga kutongerana munhu Mutapa. So kumashure ko havasito vaimbotonga here, ndo patinoda kuti tinzwana nepo. Ndiwo sezvo makanzwa interview yamunhu Mutapa makana vazhinji vakateerera paZTV vakabuda mambo vachitaura paZimbabwe television vachitaura kuti munhu Mutapa wekutanga yes ainzi Rodya Masasa. Zvichizodzikawo kuuya kusvika panana Timothy Chiminya. Asi munhu Mutapa wekutanga chainzi Rodya Masasa. Kubvira iyoyo Masasa yaunoziva kuHarare. Yes. Kutonzi Masasa akakutobva pana Rodya Masasa. Okay. All right. Continue zvenyu. Wapabata? Yes, ndaibata tobva tadii pahanditun. So zvino zvaita sokudaro umambo hwanga wagara huchingoriko. And sekutaura kwakaita mambo makanzwa vachitaura pazvivhitivhiti. Vachitaura kuti umambo hwamunhu Mutapa ndohwemhepo. Hausi wekuti imba iyi asi iwo mimba dzavo dzamunhu Mutapa idzodzo. Yes. Ndohwemhepo unongoti pahwabudira. All right. Se example yandiri kukupa kuna Mujuru Chiminya. Yes.
wakashaika 1980 pamjuru. Timothy Chiminya mambo Munhutapa wakaberekwa gore 1980. Alright. Zimbabwe ikaona kusitonga 1980. Iye Timothy Chiminya haana kubvira aonana nababa vake. Alright. Haana kubvira aonana nawo baba vake nekuti wakafa ine 6 months. Alright. Asi mashoko wakasiya vataura kuti aini ndakuenda madzimambo aonani. Mushure mekunge wazvara vabereka Timothy Chiminya. Saka kubva ipapo mhepo yacho yakabata Timothy Chiminya. Ndofunga positive mukaitsvaga record yo. Alright, it's okay. Iyo ndikuita kakuizia, but pane kamubvunzo kangu ndiko kuti alright tozoti 1980 katakabva taona iyi yakutopinda government yatomupower yakudai vakuita zvinhu zvari kuita. So are you telling me kuti vakazo sideline kubva kumonana 1980 ndopa vakaignore because kwanga kusina here anokwanisa kunge achifanira kumira ipapo sezvo uyu anga achangozvarwakawo? Is that what you are saying? Yes. Akatanga kuto sideline ndiSmith. Achita munhu amungaiti mambo tazvinzo asi nokuti kuna queen. Alright. Anditi kubva ipapo 2022 I think vakaendesana kumatare ndofunga maingozviona maizvinzwa muzvivhitivhiti ne local government. Ichokwadi. Vakaendesana kumatare. Vakaenda kumatare I think minister akanga achiri papo ndi July mwe. Alright. Vakaendesana kumatare. July mwe ministry tingati ministry ikadyiwa. Magistrate akadeclare Timothy Chiminya kuti ndi mambo Munhutapa. Alright. Mushure mekunge pakatoitika machallenges akatoti kusvika vaendesane kumakoti vaisafana anga itori machallenges ekuendesana kumakoti akabudirira. Jaji akadeclare kuti Timothy Chiminya wamambo Munhutapa. Alright, tiri ipapo ndinozva zvangu zvebhozi zvakakosha kuti dzakawanda togona kudzijambira hadzo nyaya tingazozibate dzese nyaya dzakarebesa dzakawandisa apa. Nditi ndoda kuziva kuti ko ukama hwavo uri kuzopindana napapi apa mbone kuti ndiri kuona kuti ZANU-PF yakuitawo zvekuti Munhutapa izvozvo kwatone Munhutapa day lotoitwa I think inenge riri birthday rapresident Emmerson Mnangagwa riri Munhutapa day. Zviri kuzosangana papi izvozvo neutongi hwana Timothy ava nemunhutapa hwaakupfekerwa izvizvo izvi? Right, ipapo Munhutapa day haina kutanga izvezvi handiti. Ende zviri pachena kuti Munhutapa day yatanga izvezvi but aingovako kaMunhutapa kare wakadi kuzvitanga kana kuma1980. Sei zvatanga padhuze apa. Inyaya yekuti pane dzimwe nyaya dzinozongopinzwawo padhe dzisingakwani. Sezvo paya makaona wakabuditsa bepa rimwe ravakabuditsa riya rekuti mukaenda kumasvingo musina kundiudza Great Zimbabwe ndege dzenyu dzinodonha. Paya padonha ndege paya ndofunga makaroona bepa rakabuda pachivhitivhiti rakabuda pachivhitivhiti kuti mukaenda kumasvingo musina kundiudza Great Zimbabwe ndege dzinodonha. Padonha ndege ipo paya document ro rakabuda rakataurwa na Timothy before. So inini mubvunzo right ndikupa nzwisise ipapo. Mubvunzo wangu uri pakuti vari vese here muchinhu ichi pamunhutapa unoda kuitika because iko zvinezvi tikatatarisa Zimbabwe kweri kuenda tikangona Zimbabwe handizvo so Cap 3 yakatosainwa it's now Constitution Amendment Act number 3 vakasaina Cap 4 yakutoenda kumunhutapa yakutoenda kukingdom kanyika. Are they together pachinhu icho chichi na mambo Timothy? Ipapo panotongoda kungoti handiti Munhutapa vanhu vese vanoziva kuti ndiani. Dzimba dzaMunhutapa, dzinza raMunhutapa harina kurovaka. Okay. Ndochinhu chekutanga kako. Hakuna dzinza rinorova ronzi hadzi kwaiva nedzinza rakati hakusisina vanhu. Saka vanhu vekwaMunhutapa variko. Ndosaka muchiona Timothy Chiminya ariko akamirira mambo waMunhutapa. Avawo politics ndeve vanozopota vachipinda vachizotorawo chinhu vachichiisawo kwachinenge chisingafaniri kunge chiri. Asi Munhutapa chaiye anotozikanwa ndi Timothy Chiminya.
ndozvandandinonyazonzwisa kuti vari kudyidzana here, zita remunhu Mutapa vari kushandisa vari kuita vese namambo Timothy uyu here. Ende kana pakanzi pauda kuitwa mambo nyika yadzokera kingdom, mambo Mutapa Timothy wacho ndo vanenge vari mukuru here kana kuti vanenge pakuiswa president anenge akaramba ari munhu Mutapa? Ndozvapatodonyazonzwisisa ipapa. Nyaya iri kuita muchinzwa mambo achitaura kuti nyika yakudzokera kuchinyakare. Handiti? Nyika inofanira kudzoka muumambo. Zvepolitics ndizvo wazvo zvinenge handiti zvaingovako kubvira kudhara. Saka asi umambo ka waivapo wakanga wakabviswa ndo uruda kungonzi udzorerwe pahahuri. Uruda kudzoserwa kuna mambo Timothy here kana kuti umambo uruda uende kuna president Emmerson Mnangagwa neclan yedzinza ravo? Ndo patodonyazonzwisisa ipapa. Kana kuti avanenge vari maprime minister ndo patodonyazonzwisisa ipapa. Because inyaya dzekuti idzodzi vana Zimbabwe vanozodzoka vava confused kuti but tikuona uya kuti munhu Mutapa but tikuona nemapolicies nepolitics the way dziri kuitwa dziri kuenda nadzo vanhu ava vari kunyatsochita vese here chinhu ichi kana kuti umwe ari kuda kusideline wake chi3 ipapa. Seizvozvi zvanditi munonzwa vanhu vachiti kuna his excellence vachimuti munhu Mutapa, but his excellence nemurume wavo chaiwo makambonzwera vachitaura kuti ndini munhu Mutapa. It doesn't work like that. Tinoiti sure alright zvakafanana ipapa hatidi hedu kuti tida kupinza kuti his excellence chichipa nyaya idzodzidzi because andingana zvakafanana nenyaya dzese hapana kana one day remunombanzwa chiti ndikuda chakati kana zvokuti ndikuda kuzotonga kusvika nguva yakati. Izvi zvokuti vanhu vanongotaura vongodaiswa handiti, but ichi chinhu ichi kaichi ndo vari kutonzi ivo munhu Mutapa. Even on his birthday ndo pari kunzi munhu ikuda kunzi yobva yanzi munhu Mutapa day. Saka ndo munhu Mutapa day yanga iriko kudhara here yemusi webirthday ravo kana kuti rato yakashiftwa kuiswa pamusi webirthday ravo ichiitwa celebration ipapa. Munhu Mutapa ainambobvira yambovako kudhara kandi vaitanga izvezvi zvinokuda kwaTimothy mukazvicherechedza, asi munhu Mutapa ainge wakobvira kudhara. Alright, ndazvinzwa kana vaitanga nekuda kwa mambo Timothy apa izvezvi. So why yazoiswa pabirthday remusi wapresident Emmerson Mnangagwa ndo same birthday ramambo Timothy rero? Arisiro akasiyana. So why yabva yaiswa paday iri? That's why muchinzwa mambo wakataura kuti no ndofunga kana vachibuda vachita mapress conference vachitaura kuti hakuna umwe munhu Mutapa anodarika inini, handiti? Ende kusina anodarika iwo nekuti ndidzo dzimba dzacho dzamunhu Mutapa idzodzo dzakanyaradzwa kudhara, ndidzo dzimba dzacho idzodzo. So are we saying kuti they are not together in this thing? Aiwa no. No mambo kana vari pamwe chete mambo vanobuda pachena vachidi vachitaura. No, because it's something chekuti chingori good kuti why muri yeZimbabwe izvi chichikutanga chikuda kunohijackwa futi, because at the end of the day my politicians they can do anything, they can hijack zvavanzwa kuda kuita. That's politics and hapana vanenge vachidzitamba smart vanotokudzwa kuti zviri constitutional zvatotoita izvi, you see. But imimi manje pakuzoona chinhu chikoni munogona kuona kuti mambo vasideline zviri constitutional. Ndozvatinge chida kubvunza tidzive kana. Aiwa iwe unongozviziva kuti politics is dead game. Handiti? Politics itori dead game. Mapolitician politics dzavo mambo havana kuvarambidza kudziita kuti ita henyu politics dzenyu, but dzinofanira kunge vasinganodzibatanidzi nezvamambo nekuti pawana mambo vakuitawo zvavakuita. Alright. Zvese zviri kuitika izvi uri kuona zvese zviri kuitika munyika izvi tiri kuzviziva ende seni zvangu inini ndinoziva nokuti ndakafamba navo ende tinofamba tese ende iri mhondo. Handiti? Zvese zvavari kuita ende ukazvicherechedza paipa pavakataura maresults emaelections muchahwina makadai bepa riya rakatombobuda riya hakuna asingarizivi, maofisi ese ndofunga ariko. Zvinhu zvikabuda zvakaita saizvozvo ukatasa painauguration yapresident vakanga varipo wakaindavhiwa chero paindependence kwamurambita vakaindavhiwa neZFM vachibuda vachitaura mamiriro akaita umambo nepahwakatangira nepahwunoperera. Alright, it's okay. Ipapo pese tikupaziva takapaona kudhara, but I just want to ask you something. Is he still powerful more than my presidents and because kubva kumashure kwacho kumanana 1950 something kwamanga muchitauro ana baba vacho vakazogadzwa madhezi acho vanga vari more powerful here kudarika mapresidents aya kana kuti system yemapresident yakatova hijeka kuti vakurira simba nakudhara?
apa tikada kuti zvitirase zvekudhara handiri kuma 1950 chakuti yatiri kutaura iyi vanga vari against mabritish handiti. Yes, but vanga vari against mabritish, yes, but mubvunzo wangu ndewekuti vanga vari against kudaro vanga vari more powerful here, ndo vanga vane voice hombe, because we all know kuti mabritish acho akapinda akatanga kutongotonga handiti. Saka like izvezvi because toda kuona kuti zvichizomecha tikaona kuti wona baba vavo kumashure uko vanga vari more powerful kudarika mapoliticians, because mapoliticians vangosvika vangotorawo system yagara yanga iripo kare yemapresidents kai. Vanga vari powerful because kana ausviki kuna president usiri powerful. Sezvo vakaita kusvika kuna Smith zvinhu zvakatonyorwa pasina na DNPG. Yes. Zviri mu national archive. All right. What about the current one? Vati va powerful here or yakanda kuti vachiri vari kumirira kupuwa masimba avo kuti vaningirikini vazova powerful. Apa challenge iripo ndeyekuti varuda masimba avo. All right. Ndo nyaya iripo handiti. Ndo nyaya iripo kuti ndipewo masimba angu hapana singazivi umambo uripo. Alright. Hapana munhu vari kurwisa kana vari kunangana kana vari kuti iwewe vari kushanda nemwana wese. Vadashanda nemwana wese. All right. Thank you so much. Ipapa ngati inyaya ngati gumire panapa tichadzoka takuita part 2. I know kuti a lot of viewers vachange vachiisa ma questions. Vamwe vakawanda vachasenda ma questions acho direct to my inbox. They still have got my numbers. Tichazodzokera pa part 2. Tichazonzwisisana since nguva dziya dzetata mboti dzichagumira pa 10 but dzazodarikidza hadzo mbijana. It's okay. Tichadzoka tichinyatso continue because apa pane nyaya iri interesting because matotanga totana zvakawanda ipapa. Tine mubvunzo tichauya but ndokutendai nekumbobatikira pa this introduction ya King Munhu Mutapa iyoyi maita basa ndinotenda msakule sharp. So ladies and gentlemen, yekwa Munhu Mutapa ika yatatotanga ihombe ndoziva kwechaperera nekuti mambo wacho tichada kuvabatawo futi tichitaura navo handiti tichinzwa kuti nai mambo zviri kunetsa zvii chiri kunetsa mambo kuti muite sei mutadze kupinda muri kushoterwa nei kuti mutore masimba enyu acho it's something chekuti tichabvunza votaura muchiri kurwa nemapresidents here muri pamusoro pawo here kana kuti munofanira kunge muri pamusoro pawo here kana kuti zvinhu zvinoita sei zvichafamba sei. Saka ndichadzoka tichizokuonesai nyaya dzacho kana tichinge tadzifambira zvakanaka zvamanje manje. Sanganai neni mucomment section, kandai mibvunzo yenyu yese tobva tazokanda tichivabvunza zvizere. Thank you so much.